Muri Zimbabwe aiwa yemunzi hombe manje pana patikona kuti sengeso Tshabangu aiwa haazi kurega utsumani Chamisa nekuti azosvika papoint yekuti anofaila mapepa achisungisa Chamisa. Muri Zimbabwe zvatovhundutsa vanhu nokuti taona Chamisa vakasiya bato nekuda kwenyaya iyi vachiti aiwa hapana kwanda kuenda rikandotanga zvangu asi ona sengeso Tshabangu araramba achitsuma Chamisa. Sana muendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzirai subscriber like wotina on the bell icon ramuchana mabditsa anokupa pano paZVAITWA News Live. Not now zobda chinzi in a surprising turn of events, Sengezo Tshabangu, the self-appointed interim secretary general of the Citizen Coalition for Change (CCC), has announced his intentions to sue former president Chamisa. Tshabangu alleges that Chamisa mismanaged donated funds during the tenure as CCC president, sparking a contentious legal battle within Zimbabwe's opposition politics. According to Tshabangu, the decision to take legal action against Chamisa stems from what he perceives as a breach of trust and financial mismanagement within the CCC. In a statement released, Tshabangu asserted, "We have filed our paperwork to the courts to sue Chamisa for single-handedly squandering donated funds during the CCC presidency after we gathered enough transactional evidence of all funds he received but failed to declare to the party before his premature resignation." Saka ndo mashoko anouya achiswa naSengeso Tshabangu achitaugwa panapa nawo achinzi aiwa Sengeso Tshabangu wakanosungisa Chamisa achiti aiwa evidence yese tava nayo, proof yese tava nayo yekuti yema transactions ese emari yakareceivewa nawo Chamisa asi haana kuzoipresenta aiwa mupati. Muri Zimbabwe ndo nyaya tatukudze tiudze mafungiro enyu ine mcomment section medu aiwa mutsanga no subscribe kulike tontina on the bell icon. Ramochana mabditsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.